leave prison, as far as their terms, they are also going to use the skills that they have had in prison to be able to fend for their families and to also improve the community in their living from where they are living. So these are some of the activities that they do. Okay. Hurry you up. What are you doing? Also show them when you go to a moment you also tell our ways to we also show our ways at the prison there. So this is the guy who is doing this with the help of other inmates. We can also teach each other to do this. We may have one person who knows how to make this, but he also imparted knowledge to other inmates. Yes. Right. Into lezi mina vele mthetho wami ngiyakwazi lokho kuyizinto ngakufundiswa ngogogo wami ekhaya. Right, ngithe sembuye lapha endlini ngase ngithola i-rehab manje. Ngithe sengithola i-rehab ngase ngiqalisa ukufundisa abanye abantu ukuthi lawo bathola knowledge ukuthi naba ngaphuma phandle bakwanisa ukuthi kanjani bazincedise ukwenza ukuthi bangaphindi baphendule phakathi sebele into abakwanisa ukuthi bayenze empilweni. Namadoda nje akwana 4 abayenza lezi zinto abanye omunye wakhona ulungisa amafayiba la balungisa imicilo. Nxa belungisa imicilo liyana iyabopha inkomo eminye ikhambile ephephileyo ibophe inkomo. Omunye uyalungisa amamithi indlela yokuziphilisa. So where do you get the raw material to use this? Hayi lezi zinto ngihamba ngiyazithathela okuzinto egadini lapho kulinywa khona ngihamba ngisika khona ngasika khona ngale sengibuya la sengiyomisa mayisiwomile sengisenzana sengiqalisa ukuyisika kahle qalisa. So what about this art? Yeah, i-art le ngilomdala ongincedisayo. Ngiyongincedisayo art. So when you are selling them, I can see they are in big and small sizes. How much is this made? Right. Nga sokunje ngalokho imali yakhona iyabe sokulentengo ephezulu. Nga kuyilokuze kulicansi liyabe open siyathile $5. Okay. Ngoba liyabe la manye aqalisela kuthini usiya ngenyamazana lezi ezifake lapha ama-25 la yaqalisela kwi-50 siyaphezulu hamba kanjalo Hayi ngiyabonga baba. Is it the same guy? Yeah, we have this guy. Makadi wa mtemo. Taurisa baba, makadi. Tawa yaka kuzoshambadza izvi saka munofana kuti tamanya uye kuti anditika zvekuveza izvi baba makatangira munomi here kana kuti makazvitangira panze? Izvi rakazvitanga ndiri panze asi zvikuru ndotenda vakanipawo imimi panze makanga mazvidzidzira kuti ndezvekuzvarwa nazvo here kana kuti makaenda kuchikoro? Inini handingange kuchikoro. It's an inborn thing. Okay. Ndangozvimadzina ndipo chii mbovampo handiti saka mauya muno manje pamunodzidzisa mamwe ma-inmates
munoachuza sei? Ndezveinterest here? Munovati chii kuti muti yativese? Kazhinji munotsvaga vanenge vari interested asi kana tichidzidzisa munhu tinongosongodzidzisa anyone or asina interest achikanoda kuti mudzidzise todzidzisa pachakaita as long as mwiri yako saka material yamunosenzesa munoiwana kuku tinobatsirwa nevo vanobudisa mageni vanotema handi apa tione apa tidzi ndirakuona mind kumashure kwako kune ngoma ndinoda kuti tiri kuona panapa toda kuti mutitsanangure nenyaya yemhuka dzinedzi kuti iyi inoita mari yakatiita sei. Alright, ngatimbotanga inei. Kana uchiveza mhuka yakakura sei inotora nguva yakaita sei? Kana ndichiita business ndinokwanisa kuita 2 days. Oh, okay. Saka kana yakuenda pamarket inenge yakuita mari? Pamarket kana takutengesera varungu from $120 to $200. Yes. Saka yakachipisisa panapa yamunoti haito tinenge tichiita mari $5, $10, $2. handiti. Alright, vamutema ndiri kuona pane ngoma panapa. Ndimi futi munogadzira ngoma? Inini ndingati ndinoveza ndinokwasireza anything chinoenda ngodzidzisa. Okay. Nokuti hasisi zvekudzidza zvinozongova mumusoro zvekuti ndikangoona chinhu ndikanogara kutodini kutochiveza. Handiti imi ndimi munoshanda nevakomana ava. Chinangwa chamuri kuti mukuvadzidzise kana vachizenge vabuda panze ndechei? Ndinovaitira kuti vagogona kunowanawo e-living yakanaka plus vanotaura reintegrating musociety, vanenge vakugamuchirika musociety nokuti anenge ane basa anoita vachafambi vachinochochora zvinhu zvewani vachiba zvinhu zvewani anenge vakugona kuzviitira kuitira kuti maofficers edu nemajirani vanenge vakunzi vanhu vanoziva nekuti vanhu vaya vanga vachinzi maoutcast vanenge vakunokwanisa kunogamuchirika. Saka mashoko enyu amutema kuvanhu vari panze uku kuti makastoma ari kunze ndeyekuti chii? Bhozi vakawanda havambozivi kuti mahozi ekami mune mashura akadai sevanota ari kuitii. Chendingagona kuti nditaure society large chekuti vasatora vanhu vakauya pajeri rakaita serino remiti vakadzidziswa basa vovatora vachivatidza vaita kuti vanhu vakangofanana nemhuka sezvanga vari vachiri panze. Ngavavagamuchire vaonewo kuti vanhu vanga vakadzidze chii vanoita chii nekuti vanhu vanokwanisa zodini kuchengeta mhuka dzavo. Vatenda vamutema. Important to understand that prisons have moved from punitive to reintegration. So basically what we are doing as a PCS is to move with our inmates from punitive to rehabilitation and make sure that all our inmates have different skills that they have acquired from prisons. Prisons are endowed with the inmates with different types of interest in different activities, and they also acquire skills from qualified people within the prison. We have mechanics, we have other activities that are being carried out at our workshops that impart skills to our inmates. In Motamek, we also do welding, we also do carpentry, quite a number of activities that are being carried out in the prison in preparation for our inmates to go for reintegration. We help our inmates in acquiring skills. So we are having a poetry project here. Under this project, we started in 2016, and we have quite a number of inmates who have gone through the program. Our main thrust is to make sure that
these inmates are equipped with knowledge on how to rear chicken. So I will hand over you to my colleague Mazalile, who is going to take you through what we do here. Ndingakuti project iyo iyi yatiri kuita tiri kuzama kuti tibatsire vakomana navaenda panze nekuti akaonaso kuti chimwe chedu hativagara vachiuya kuno kuzhere inyaya yekuti izvoni vanoshava zvekuita padza nekuti izvo zvivamwe achiuya sei ari pana panozishowa anga asingakwanisi kuchengeta huku hatiko zvino ndinonyatsokuziva kuti akaenda panze uyo akaona mucapital anokwanisa kuchengeta huku dzake dzakazonakuzoda araramise mhuri yake aitizana chikoro saka ndo vanhu vatotsvagwa nemainterest tokuti amushedza kuti pana here nemainterest ekuchengeta huku because pana patine maprojects akawanda amani tine mainterest ekuita zvegadheni amani tine mainterest ehuku sei akavolunteer nevamwe vakacheni vana kuti vaite project yehuku so that kana abuda ipapapa ndinoziva kuti akangoona capital chete anochengeta huku because anozigonesa huku izvozvo zomubatsira panze at the same time iye paari papapa achikura here haana mari kuti aende kumusha kwavo yekuti apise bhazi ipapa tichamupa mari oenda nevamwe vasiri kundirira vaya vanowana mari ipapapo tikatengesa this month next month tiri kumupa chii tiri kumbovafidha vombodlawo futi vombofarawo mkomacho chokwadi chikutaura kuti muri kudyawo huku idzi ndinototonoonaa mutemo kana muri kudya here huku idzi kana dzinge dzasvika okay. Okay. All right. Basically, this project started from we got a donation from a donor. Yes. Basically, what they wanted was to improve the nutritional value of relish of our animals. Yes. So as it started, we started with 50, but now we can buy around 150 to 200 to make sure that we sell some and we can also feed to our inmates. We usually feed our inmates on some occasions like the World Heroes, the Easter or the Christmas, so that they enjoy their holidays. Yes. But we also appeal to the community as much as we are having this project. We want our inmates, those who have gone through the process of learning how to keep poultry, when they leave the prison, we also want them to have some startups so that they can start their own projects like these ones outside. You know, when someone starts a project with 50 chickens, you can also sell and you also feed your family. It's very important, and it also adds to your nutritional value at household. Yes, household in the community. Yes. Okay. Thank you. I think we go start. Yakapera vana
Mumudai. Alright.